chechi yedu inonzi Zion Church inoleadwa naBishop Makamba. Ichechi maziyoni takangosiyana siyana, Zion Mutendi, Zion Makamba, Zion whatever, asi taona chido chokuti tiwe muno nhasi. Sokutaura kwandaita vamwe vangu vasikafungi kuti ndinonamata, asi ndiona nhasi vanatsofara vachindionda ndinonamata. Zuva ranhasi rakatikoshera because izuva rokubatana mumweya, panyama nepose papi zvapo tinofanika kunge tichibatana sevanhu veZimbabwe, especially pamahardship enyika. Tinofanika kunamatira nyika tichibatana tiri vanhu vamwe chete, kwete vamwe vanodhonzera uku vamwe vanodhonzera uku ukaringari wenei. Saka tinoda kuti tiudze vanhu kuti hatina kuungana muno mupolitical, taungana muno for nyaya dzokuti vanhu vangabatana sei uye tinganamatira vanhu sei. Tiri pano pakunamata kuti vanhu vabatane panyama, pamweya nezvimwe zvese zvamunofunga ini tofanira kubatana. Uya hatina kuuya pano for rallies of politics, no. Tauya panapa panyama, pamweya kuti vanhu vanazoziva kuti nyika chii, zvairi nyika. Takabatsirwa nenyasha kuti tive tine nyika yedu, takabatsirwa nenyasha kuti tive tinonamata. Saka ndiwo mashoko makukutu andinofanika kuti vanhu vanatsotsanangura kana kuti vanatsonzwisisa kwandiri.